Mambo ngorima padare nesare muno ari kuteerera ndofunga pane chiitiko chakaitika thing last year. Ava vari apa imhuri kwamachikitsi kwamachongwe anda chief musha. Saka baba yakomana avo ngatitange tichiti akomana avo vachiona avo vanoti baba munini zvichireva izvo kuti baba avo vanga vari mukoma weavo. Saka baba avo varwara vakauya pamambo panapa asi vanga vasikachakwanisi kudini kutaura vachida kumangara nyaya yavo kwete kumangara research asi vaida rubatsiro kubva mumhuri vasina kunyatsokunanga kuti ndinoda kubatsirwa ndinhingi. Vauya semunhu anga asikakwanisi kutaura ndofunga vakauya vakati wandei semafamily members vaine dambudziko ravo iroro. Saka pane vanhu aikumuchira munhu aigutsurira nemasainzi sekuti anga asikakwanisi kudini kutaura. Saka avanoitwa Elliot akauya panainzi Wilbert mukoma waElliot. Saka Wilbert uyauya akauya achiti ndoda kubatsirwawo ngehama dzangu paurwere wandinavo. Saka ari muprocess iyo yekuda kubatsirwa achida kuti pabatwe mhuri yekwamachikiti yese kuti izi ibatsire urwere hwaWilbert uyauya. Akabva aenda ndosvika kwakudini kwakufa asati adini abatsirwa. Saka senyaya yakauya kudare kunoko hatisi nyaya dziri mhepo tochiti right uyauya wakafa, of course wakafa, ko makazodini sekuti inyaya yakauya kunoko hamuna kuzoya muchipa feedback kuti takazomubatsira wakafa tichibatsira uye zvaida kutaura hapana wakakwanisa kudini kuti tizviziye. Ndosaka takati tibate mhuri iyi yese yakadai. Ndofunga mungasununguka henyu kuti muende mberi nezvaitika vadare vachinzwa vanoteerera vachidini vachiteererawo tibatsirane from there. Kumbirai maoko ari kuda kutaura wacho apa tingati mufi wakauya aisa nyaya yake kwetiri aisa nyaya yake kwetiri sio atidi kupfukirwa isusu titi atidi kupfukirwa nyangwe ukazwa munhu ichiboorera apa wozwa izwi rake itori ngozi nyangwe yeuraiwa. Saka ukauya ichitaura topetata mutosike tamudaidza kudai hatidi ngozi toda kuti mutaure imwimwi zvairwadza munhu wenyu kuti wakafa inoda kubetserwa ni hama dzangu hama dzacho kuuya dzisaiwe sununguka iyi ngati pamusoro imambo nemakurukota ese ndinoitwa Patrick Machikiti. Ndini first born yababa wakashaika. Ngati baba vakarwara zvekuma 4 years vachirwara but vakarwara kuchirwere chekusoroka chiya. Varwara taingofamba semhuri isusu semhuri yavo taingofamba tichizwa tikazosvika pakisende kuti akaenda kwaSabhuku tikatorana baba munini tikaenda kwatakaenda kunobatsirwa tichitsvaga mazano kuti tingadini neurwere hwanga uripo. Tasvika ikoko tine zvatakaudziwa ndichiremba wakati baba munini sekuti ndiwo wanga ari baba panguva yacho iyoyo. Baba vanga vachipo but ndiwo wanga vari munin'ina wababa. Chiendai kumusha munotaurira vanhu pane zvotataurira pano kusvika baba wakasvika pakutisiya tisina information yatakazobva kumusha yakanga yatumwa baba munini kuti baba munini edu aya ndingati pane baba vaibuda nemuzivo waibuda nawo baba bavo. Saka vane zvavaitaura asi hama dzisaizvigashira dzaitora kuti imhepo. Saka taenda kuna chiremba vakati mudzimu womuri kutamba ndiwo mudzimu mukaita zvokutamba munhu uchadini nosvika pakuti siya nekuti muri kunyenyeredza musingaubati zvakanaka. Saka iwewe chienda utaura ari kumushai kuti mudzimu ungaudini mubate zvakanaka ndokuti munhu adini ararama. Saka baba wakasvika pakuzondofa hatina feedback yatakazozwa because hatitori naSabhuku
pfumo naibaba une maripo newangu munin'ina nevamwe vapfana vatati nawo ipapo. Saka baba vakazosvika pakufa kuti tizive kuti vari kumusha vacho vakazodii, pane feedback yatakazozwa here? Hapana. Isusu kuti tiendewo mberi kuti zvakazodini taitomira kuti maybe tichazozwawo chi otherwise ndo tikutomira kuti vachititaurirawo kuti petakazoenda kuya soko ramakandipariya rakazi zvakati tine zvakati zvakati totoenda mberi chatoda isusu kutoti zvodini zvinaka. I think ndo pane nyaya. Anozomubvunza here kune asiteta maassessors asandazwa mune ndada kungobvunza kuti pamakanga muna chiremba imimi vanga ari kwera vanga aripo saka ipaia kumbira maoko mundotokumbirawo maoko no idari nesakatera dari ripano ndada kuti angobvunza kuti vakarwara ndimukoma wenyu baba wawana vakarwara nguva yakadii 3 years makambovafambirawo pane zvemakazwa pamakafamba tichitaure muchidimbu zvemakazwa zvaigona kubatsira murwere asati afa. ini ndikati tafamba naakomana akomana andi vanhu anda ndiri padhuze nawo nokuti zvese zvaiitika ndaigara ndichataura kuti akomana kana pane chekubatsirwa munoda tiite tinogara tisimwe mashombo munapota mwechinini mwechinitaura paani nyaya yeurwere hwababa avo saka takasvika kuti takasitorana sambofumba tikaenda kuchipinge okay tikaenda kuchipinge pajopa paya pasaidi toko takasvika pan'anga yanga iripo tasvika ipopo chokwadi chiremba wakatitaurira zvaakatitaurira akataura pane mudzimu uripo asi mudzimu unouyu imumwe yemhuri muri kudini muri kuuramba asi mudzimu unouyu mudzimu wenyu wemumusha mwenyu saka nekudaro munofanira kuti mudini imimi akataura ini munofanira kuti muende mwasvike kumba muende kotore ndiro mwatore ndiro modini kuteketera muchichitaura kuti ati akazvizwa kuti ndo zviro zviri mhuri anga chidini haasi kugutsikana mati waide mhuri zvadaro takauye kumba tasvike kumba naakomana tichochoti nyaya iri apa arume inini nyaya mwaiswa yataurwa ndichiremba kuti inini ndiende apo apo kuende koteketera zviro zvataurwa zviyazvi handidini handizvikoni nekuti ndiri chini pane pataura statement yavo pane pakuita sekuti maitumwa imwimwi kuti enda kuita kunanga kune vamwe mhuri yenyu anga asipo pemaidini pemakafamba emaizwi imimi endai kwevari mobatana semhuri kuna ani uriyo kumashure kana ndime wekupedzisira kuna namukoma aripo makaenda here iyoyo ikoko handina kuzoenda baini ndisina kuenda ndakaitaure shoko kutumire kumba ndatumire kumba kuti ndo nyaya iri kuno chiprofita chachati chiko chiprofita ndo chaya chataura kuti endai modini muunganidzani muteketere nyaya kuti mutende mudzivo uri kudini muchounganidzana here hatina kuzonga takakwanisa kuzonga takaunganidzana ngekuti zvakaita koitika ipapo hamuna kuunganidzana nekubudikidza kwei chiprofita chatiunganidzanai because mukaramba mwechidaro munhu anotisiva newo wacho zvinoitika ngezvekuti ini ndo ndichipeso kuna anhu anga ari kumba anhu anga andori kumbayo nyaya ina inonga yakabvira ipo papa yakabvira kumashure baba angu inini achiri kutoraramawo baba saka anhu yazvaataura kuti akomana aya zvaari kutaura kuti anhu asaigashire mudzimu ana baba angu achikurarama orit imwe mwayogamuchira here mudzimu wababa yenyu wechibuda pana mukoma yenyu mwayogamuchira here kuti baba ari kubuda pana mukoma ini handiri kunye baba ndakambotanga ndichamugamuchira mazwa ndakatanga tiri kugamuchira tiri kugara tise kuti tibari asi pane paunozoona kuti unonga mwakunga mwakuiti zvazviboka zviboka mazwa kuti chiboka ichamira chakadai ichi chiboka chakadai saka nekudaro ini ndakazosvikawo pakuti unokurirwa ini ndinogara nakomana mwamachombo tiri misha miiri asi the rest ari ukouwa ari kurambirana nenyaya iyi
pamusoro baba nemubvunza nyamusoro pakamuti endai muiti zvakatika maifanira mangadambira nyamusoro muri iyo kuti inini ndiri mudiki panyaya iyi handika mwakuchizourambira mwakumba mwaitoti ana achizomutauri kunani manje takatoenda tisina dai makarambira nyamusoro ka nyamusoro agara zvatombe rimwe chini rimwe zana hino mufi wakafa mwamudare muno munoti chii baba inini handina chendikati ndikataura ngezvazvo nokuti inini ndinoda kuzvishandisa peche zvangu kuti inini kone vane vechiti pane chindakunga ndakabata inini ndiri pano ndakazvine ndaikumbirawo kumbobvunza ndazvose kunge tezvo zvaizvikwazwai mukatora mudzimu uyu mwechimutora sekunge uri kuunyenyeredza panofa munhu ndizvo handiti wakatoenda kao ndizvo here tiri kupindirana here pachokwadi chezvatakanga tichilidhiwa nezvatanga tisiri kubhilivha munhu wacho akazongosvika pakuenda isusu tatooneka bhilivi kadoko although tichada kuzoverifyawo kuona kuti zviri kumbofamba wani pemuri zvinoreva kuti baba makatomotaurirwa nemudzimu kuti baba imwimwi endai motaurirana neamweni wenyu kuti batanai but imwimwi makanyeresa mudzimu mukati mudzimu hapana nezvaunotibetsera hamuna kuchitsa soko iroro kusvika munhu afa kudaro mhuri yacho yauya iri apa iyi yakagara apa iyi ndiani apa wainyeresa mudzimu noona sekuti nyaya iyi baba yadaire zvakanaka kuti nendinyariniwo ndinoda kutozvichenesawo kuti pakufa kwakaite uyu ndingange ndiine chakashata here ana seku asvikepo pamusoro baba chiprofito chedu chekutanga chiri mudare munomu isusu chatanga kutitaurira munhu wafa ndo chetotanga kudini kubata ndendo chetotanga kubata angakwanisa kucheneswa anocheneswa nyangwa asiriwo kana ariwo ashaisha but ane paashaisha nepari munhu akutaurira iwewe kuti enda kotaura kuti hanzi mubatane mabatana ndinorarama munhu chofa saka inyaya yekutanga yaatori nayo yekuti nyangwa ari mufi chigumbi chaanacho ichochocho chekuti nyangwe ingozi iri mwenyu mumhatso mwenyu baba amuna kuenda koteedza baba yenyu echitaura baba yenyu nyangwe akataura ari pamwana wenyu nyangwe kari kamwana kadoko kakadai ndasokawazwisisa kuti kamwana kakamashoko kari kutaura kanaka ari ega here mukati inini ndanda kutoti mudzimu uno hachanasi kuzviona zvimweni zvacho waimuvhurira mafaira pamweni anga aka chaiwo because hatizivi chakazoita kuti chizonongedzai imwimwi mwega kuti endai mwotaura amweni kuti ngatibatane imwe muchoramba saka kutaura kuti mudzimu uya wanga ari kutoona zvava zviri musoro mwenyu anhu hambai ndozwawo pfungwa dzenyu ngatireze mioko yako ichatongonge amweni baba anoda kubatsira kuti aziye because iyo akatotonga kuitonga ndiwo baba because aifanira kunge akasvitse nyaya kunani kuna asharuka uri mwanhu tatozviswa muchazozvipindura batai ipfungwa dzavanhu dzaari kufunga havanhu apo alright baba ari kutaura igama rekuti hanzi kuzvichenesa ndofunga ndiwo wasarari baba pamhuri yaWilfred handiti saka vaifanira dai vakandoenda vodzoka nemhinduro kuti akororo nyaya ndasvikire kuinyanga yakadai saka ndaise kunyaya kunana baba ndadzoka ndozvendiri kumutaurira saka baba aya haana kudaro nyaya yekutotaura kuti hanzi ndozvichenesa down handiti babaya airamba kuti bazandiendi kodira ndiro ko nhasi uno uyu wafa nditi bambo mukuru aya ko akauyawo pana babayo ozobudawo ari pana babaya aya anaya asara nhasi uno bambo mukuru akobuda pamuri mubaba achazokonawo here kumuregerera kuti ange zvekunyepa imi hamuna kukone kuatendawo dambudziko ranga riri pane mukoma wenyu saka nhasi uno akachibudawo pemuri munoda herewo muti muregerewo kusvike mwafa inini ndopindura ndichidayo inini handida kunge ndakaramba kuti zviri kutaura mukoma wangu ngezvekunyepa
asi kuti nesoko ndakaritora ndikaendese kumusha ndaendese kumusha anhu ari kumusha iwo anaziya akomana anhu acho ariwo kumusha akaome masoro mwazwa echitipinde bisise kudzidzosere soko rekutaura kuti isusu kuti vachida kuita zvaunori kuita wondoita iko enei naana iwowo isusu hatidini hatipo ngabvunze anacho kuti ishuwa here akasvikisa here ngabvunze kuti ishuwa here akazvitaura here baba ana akasvikisa here kwetadobiri anacho ngapindure tingati isusu hatinacho toziva kuti akasvisa here kana kuti haana kana akachisa akachitsawo maybe akazotyawo kuti taure kuti zvarambika zvavati havana kuziva baba ana kuzi kana shandisai foni kana kuti shandisai tsamba kana kuti shandisai akazi endai aifanirwa kunge akaenda panzvimbo iwo ari kuti ndakaita zvekutumire shoko baba aifanirwa kunge akatoenda panzvimbo pane hama dzawo chaipo chaipo kuti gogogo kwete kuti hazi ndakatumire shoko iwo azi endai ngen'anga Taitai mwisi mzama kwa mruzi zwa aiwa kungozwadza vamwe taura chaizonaka kuti ivo vavayo odzoka nyika dzako roro ndakarohwa ngekuti munovaziva vakomana ani ariwo ane musoro yakashata asi ndakati ndakarohwa asi zvaakada kuti taura this and that ininde dotobobvunzawo baba hanyawo yakagara egapo hatina umwe notingabvunza uri parutivi pawopo kuti zvaari kubhuya izvi mwanga muripo zvakaitika here ndakandogara ega kutaura kuti ashowana kwendeyo koda imbomiraika pane asesari riri kuda kumbobvunzawo kuno kupamwe zvinozarurira tenda kuti toza kuti mumhuri zvinoitika kusawirirana mumhuri zvinoitika kusawirirana baba vava maibarwa navo mwana baba asi kwamwaizi muende imimi ndiwo baba anobara baba wavo here kana ndi baba wekusaidi kwenyu imimi endaizindiyendi asari ari wana aba manje izvozvizvi ngekuti indaramira pano ndiri kuziva ndi baba ngahayi handinawo padhuze kunana baba ari imi muri baba sandisi baba uwo ndi baba wawo sandisi ndi baba umweri baba umwe wacho ndizvo ndinoda kuti baba angu na baba baba uyo wakafai naimimimi titi munoberekwa mwese ana baba edu ndo mabrothers imimi kwemwaizi muende kuna baba womwaizi muende ndi baba wani wenyu here kana baba wani esakusisina saka maizi muende kunani kuna baba mukuru mukoma ari mwana wababa mukuru baba mukoma ana baba mhatso here kana yaye imba yamachikiti yanga anaka zairi mwakadziri airimo ndo kune imba huru yekwamachikiti iri uku kozoisa yedu isusu ndiyo imba yanga iri diki asi ndio mwachibereko kuti baba angu inini na baba ana baba yakomana ndikuonesa kuti imimi makatovhurirwa nachiremba kuti imi mungoenda imi chimaidiwa kuenda kune uya uriko womutuka umuite zvaanoita imi mamuna kuzi makaipa kana makashaisha asi kushaisha kwenye kwakuchorera ndekuti wakazofawo imi shoko risati radini risati rasvika kugadzirwa ida kuti igadzirwe risati rasvika munoti kudini nhasi kuti wapasinawo asi shoko rakasara riri pemuri pamusoro iyi nyaya iyi yagara inonga ida kuti budire mufi wakatotisiya ichiti inini ndoda kuti ndifambirwe nemhuri yangu muzwe zvinhu zviri kundinetsa mhuri yacho tichoibvunza mhuri yacho ikataura zvayataura maerero ndi babaya hatichazii babaya kana kuti akaendeyo apedza oendawo oteketera ndiro ega iri kusvika ati munhu hatizii asi zvinhu zvinoda kutoti hanzi titopinda mun'anga otofamba izvi bhozi wakauya kwetiri ichi ndoti mundifambire munase kuzwawo zviri pendiri zviri kundinetsa muri mudare mune mhuri yangu saka tikazwa zvimwe izvo machi zvinonga zvakuta kuti kilasha maita basa meno mukatibetserawo makadaro mambo apedza kutaura zvayanika munhu haazofanikirwe kusimudza maoko mese muri umu apedza kutaura woda kuzotobvunza unozotaura kune mupurisa wari uri kutaura iyoyo ndiye unozogona kuzotaura nachief kuti
akutaurirei mhinduro yezvinenge zviripo. Mambo agura. Mukapinda mukatumire then mupurisa wenyu chamupa after tapedza. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.